in the pleasant church of God. I am going to present a wonderful story to you all about a small person. Once upon a time, there lived a very small person who always wanted his own way through everything. When others were being taught how to be kind and honest, he did not want to learn any of that. Rather, he then grew up and became a big little man. This big little man was kind to all the people above, but he discriminated other people. The people above saw him as a wonderful man and decided to give him more and more power. The more power he had, the more he discriminated other people. One day, the people in charge saw that this man was not as wonderful as they thought he was. They decided not to give him any more power. That was the day when other people were no longer hurt by this little person and started healing from their wounds and demanding love and safety. Thank you. Jesus loves the little children. All the Namaste. Baba wethu usezulwini lapha emhlabeni Jehova othandekayo. Ngayena le ekuseni sithanda ukuletha udumo kuwe ngoba lokufanele. Sicela Baba Jehova ukuthula usithethelele lapho esiphambanisa khona. Ngayena le ekuseni Nkosi ethandekayo. Sicela ubana usiphathise lapho sizaqala inkonzo yakho Nkosi ethandekayo. Nangu umuntu wakho omkhethileyo uMrs Malembu. Sicela ngazathi Nkosi ethandekayo angasebenzi wona ungekho Jehova othandekayo. Sicela uthumele umoya wakho ongcwele Nkosi enomsa umxhase sithanga asithe ngakuwe Nkosi ethandekayo. Sicela Baba Nkosi umphathise isinkwa omnike sona ukuba nasihlephunele. Wonke umuntu Baba akuzwe kube ngokuzamphathisa phakathi kokuphila okwethu bona lo mhlaba onzima kangaka Nkosi enomsa. Sixoxele uSathane Baba Nkosi enomsa osesilethele umkhuhlane omubi iCovid oyenza osube istumbling block phakathi kwabantu abakho Nkosi enomsa. Siphathise Jehova labanye abagulayo abasezindlini Baba labanye abagula besezibhedlela sebesehluleka Baba Nkosi ukuzwa ilizwi lakho Baba engazathi ungangenela Baba Nkosi enomsa phakathi kobunzima esihamba emhlabeni wona la singahlukani lawo loba sihlangana lezi nhlupho ukona lo mhlaba ibalathi Nkosi ethandekayo. Lokhu sikucela sithembele egameni kaJesu Kristu asivele emthini. Amen. Mangwanani akanaka sangano ikwazwai sangano raMwari nemimose hama neshamwari makateerera kushoko rino. Ndinokukwazisai mose nezita raJesu ndichiti amen. Ari kutaura mangwanani ano kwamuri ndimai Madembo vanopindira kuHighlands SDA Church kumuzvishavane North. Regai tive nenguva yekunamata tisati ndambotaura. Baba vedu vanodikanwa vari kumusoro kudenga napano pasi, toda kukutendai nokuti muri Mwari isu tiri vanhu. Matipawo basa panguva ino Jehovha yokuti titaure shoko renyu dzvene. Dai shoko ireri ringava mwenje wetsoka dzedu nechiedza panzira dzedu. Ritivandudze, ritibvise pane kumwe kutenda, richitisa pane kumwe kutenda. Tinotenda kuti nezita raJesu zvose zvapera. Dai mazita evanhu anganyogwa mubhuku youpenyu. Amen. Mangwanani ano ndakabata tsamba inobva kumutungamiriri wedu mukuru Heather Don Small ari kuAmerica weWomen's Ministry. Mutsamba umu mune kwaziso iri kuuya kwatiri tose iri maererano nezuva ranhasi reAbuse Emphasis Day. Mutsamba umu chandiri kunyanya kufarira ndichokuti anotikwazisa achipedzisa nokutaura
vhesi inowanikwa pana vaFilipi 1 vhesi ya3 anoti iye, I thank my God every time I remember you with joy. Mashoko akanaka emufaro akanyorwa nemurandakadzi achitirangarira kubva kumhiri kwese ikoko, zvikuru sei achiziva kuti zuva ranhasi musi wa28 August 2021 izuva ratiri kucherechedza pasi rese sezuva reabuse, sezuva ratinoti isu end it now, kureva kuti tichigumisa nyaya dzeabuse. Tinoda kutenda Mwari anotituma neshoko irori makore ose muna August paanenge achipera, ndiyo nhau inenge ichingotaurwa pasi tenderere. Why tichiti gore negore tinenge tichitaura nyaya iyi? Inyaya yokuti isu gore rino tine dingindira rinoti I will go, iro rinotituma kuti tifambe nevhangeri raMwari, tifambe nemashoko akanaka okuonekwa kwomuponesi wedu Jesu. Saka nokudaro tinoda kutenda Mwari unotipa mukana wokuti tiparidze ivhangeri iyoyi kundudzi dzose, kuvanhu vose, kuitira kuti kuguma kugosvika munhu wese anzwa shoko. Nokudaro tinoda kutenda zvakare kuti thimu yezuva ranhasi yatiinayo ichatibetsera kuti titarise nyaya dzeabuse, takanangana nezvinoitika mudzimba dzedu, nezvinoitika pamisha yedu. Kana tikatarisa muchaona kuti pasi tenderere vanhu vese vari kutambudzika nenyaya dzakaipa dzinowanikwa mukati memaiti edu. Maiti edu ari kutambudzwa mudzimba, iwo maiti acho pachawo ari kutambudzana. Saka nemhaka yekuti zuva iri ranhasi taripiwa, tinofara nethimu yatapiwa kuti titaure nezvayo inoti bring peace home. Pathimu iyi pane musoro unoti addressing youth violence at the roots. Nenyaya yokuti mayouth anosangana neviolence, tichaona kuti violence iyi inotangira pamba. Ndo saka tichitaura nezvekuti addressing youth violence at the root. Kana mukatarisa maroots emuti, ndiwo anofidha muti paanotora chikafu chichibva pasi. Kana tikatarisa zvakare maroots omuti ndiwo anofidha muti nemvura yaanotora kubva pasi. Saka paroot kana kuti pamudzi kana kuti pamidzi pane nyaya hombe inoita kuti muti ukure nokubereka zvibereko. Saka paroot yatiri kutaura yanhasi, root yedu pamusha, root yedu mumba munogara mwana, mumba munogara vabereki, mumba munogara hama, mumba munogara even shamwari. Imomo ndio matiri kuona kuti mune zvizhinji zvinoitika zvakonzera kuti nyika dzese dzitemeseke musoro nokuda kweviolence inoitika, nokuda kwebullying inenge ichiitika, maassaults ose anenge achiitika mumayuthi edu anowanikwa achiitika mukati medzimba. Iyi violence inenge ichiitika mukati medzimba, even kusateerera kunoita mayuthi, zvinobva netechnology yakauya. Mukatarisa technology yakauya, vana vanoshandisa internet vachiita cyberbullying, vachitukana pamainternet ipapo nenzira inorwadza vasina basa nokuti zvinoaffecta vamwe vavo sei. Muchaona kuti pane statistics atinogona kuwana anotaura pamusoro pezvinoitika nokuda maeffects eviolence anoitika mukati mevana even nekuvabereki. Asi nhasi takanyanya kutarisa zvinoitika kuvana zvinozokonzera even maBP, kuti vakure vane maBP vana, vakure vaine zvirwere zvemwoyo, vagozodevhelopa even cancer. Saka nokudaro musoro wedu unoti
end it now. Musoro wedu unoti iwo bring peace at home. Kubva patheme yokuti end it now. Yezuva ranhasi abuse emphasis day. Saka toda kutenda Mwari kuti wakatipa zuva iri kuti titaure nezvenyaya iyi. Mwari Baba tinovatenda, ivo vokudenga tinovakudza, vakatipa mwanakomana iye Jesu Kristu mutungamiri. Farisisa imwe vatendi mose makatengwa neropa, imirai nerufaro, munayo nzvimbo kumsha kumsoro. Tarisai zvoite nyika yotenderera yopibiguka, Jesu zvino oda kuuya kuzotora vake kumsoro. Nyika yotenderera, nyika yopidiguka. Zvinhu zvoitika munyika zvinotyisa, zvinhu zvoitika munyika zvikuru zviri kuitwa nemayuthi kana zviri kuitika kumayuthi zvinovhundusa. Kana tichitarisa statistics youth violence pasi rese around the world, unoona kuti vanhu vese vatemeseka musoro. Tikatarisa pano pane chinyorwa chinoti icho chakapirwa neWHO, World Health Organization, chiri kuti icho chinyorwa ichi: today's world is a dangerous place for our children and youth to grow up. If we are courageous enough to look, the statistics of violence, bullying and assault are alarming in every country. Technology has expanded the potential for youthful cruelty by making it possible to cyberbullying one's peers without risking exposure or harm to oneself. Saka muchaona kuti pane zvakawanda zviri kuitika mukati memayuthi zvinoda kuti nhasi tizviadrese, nokuti tataura kuti iye zvino tine musoro unotaura iwo kuti addressing youth violence at the roots. Saka muchaona kuti violence ikasaadresewa icharamba iripo, uye vana vedu vachatadza kuponeseka nekuda kwezvakaipa zvinenge zvichiitika, zvokuti vamwe vacho vanotadza even kunamata Mwari, vamwe vacho vanotadza even kuteerera vabereki, vamwe vacho vanotadza even kudzidza zvakanaka. Saka zuva ranhasi toda kutarisa, tongomanya tichitarisa statistics dziripo dzakapiwa neWHO dzinoratidza kuti zviri kuitika kumayuthi edu pasi rino nemhaka yeviolence inenge ichiitika. Zviri kunzi ivo vana vanokwana kusvika 2000 vane makore ari pakati pe10 kusvika pa29 gore negore vanofa nekuda kweviolence dzinoitika idzodzi. Statistics idzi dzinobudisa pachena kuti vazhinji vavo vanenge vachifa vanhurume, nokuti panowanikwa paine 83% yemamales anoafektiwa nehomicide. Kana tikatarisazve imwe statistics iri pano inobudisa kuti up to about 24% yevanhukadzi vanoripotewa kuti their first sexual experience was forced. Kureva kuti violence yokubhinya vanhukadzi vachitanga kusangana nevarume vachimanikidzwa ivo vasingadi. Saka toona kuti mukati mezvese izvi zvinoitika Mwari vanenge vachizviona asi vasingafari nazvo. Isu vabereki tinenge tichizviona tisingazvitauri, tisingazvibudisi pachena kuti tikwanise kuzviadresa, tikwanise kuzvigadzirisa nguva iripo. Muchaona kuti nhasi uno inogona kuwanikwa kuzvikoro, inogona kuwanikwa kumabasa, inogona kuwanikwa kunzvimbo dzakasiyana siyana. Asi ndiri kuti ini zuva ranhasi abuse yatiri kutaura nezvayo ndeinoitika padzimba, pamba patinogara, pamba panewo wakateerera. Ongorora uone kuti pamba pako hapana here abuse inoitika.
pane zvose zvandichataura hazviwanikwi here pamba pako, hazvipo here muvana vako, kana kuti iwe semubereki hausiwo uri kukonzera here abuse yacho, iwe sababa, iwe samai, chii zvakare chauri kuita maererano neabuse. Zuva ranhasi tinofara nemhaka yetheme inoti bring peace home, kureva kuti ngatiunzei rugare padzimba dzatinogara. Padzimba dzatinogara ngapave norugare norunyararo. Pamisha yedu ngapawanikwe paine rugare, vanhu vachifara nokuwirirana nguva dzese. Tinofara zvakare kuti tine vhesi yatinowana mukati mebhaibheri iri kutungamirira programu yanhasi. Programu yanhasi vhesi inowanikwa pana vaGalatia chapter 5 pavhesi ya22. Panonzi ipo, zvino chibereko chomweya ndirwo rudo, mufaro, rugare, nomwoyo murefu, nomwoyo munyoro, nokunaka, nokutendeka. Saka ndinoda kubvunza ini kuti pamba penyu pamuri kugara chibereko chomweya chinowanikwa here? Pane rudo here? Pane mufaro here? Panowanikwa rugare here? Makatendeka here pamba pamunogara? Mune mwoyo murefu here pamba pamunogara muchigara semhuri? Dzimwe nguva munogara nevana venyu chete, dzimwe nguva munogara nehama, dzimwe nguva munogara nevatorwa, dzimwe nguva munongogarawo nevamakangonzi muchengeti. Kana muchigara navo, muri kugara navo sei? Violence yatiri kutaura nezvayo nhasi haiwanikwi pamba penyu here? Tinoona kuti Mwari unotarisira kuti padzimba dzatinogara pave nechibereko chorudo, pave nechibereko chomwoyo murefu, pave nechibereko chokuwirirana muchigara mese makatendeka kuno umwe noumwe. Ndinoda kutenda nemwanasikana tatenda atipa stori yevana yanga ichitaura pamusoro paliko big person. Liko big person aita zvinhu zvakaipa, achida zvokungokontrola vamwe nenzira inorwadza, asi tinoona kuti pekupedzisira iye ndiye akazogadzikwa pasi sokutaura kwevana vemazuva ano. Kubva paakagadzikwa pasi tichireva kuti vakazomudzikisira. Vanhu vakazotanga kuva norugare, vanhu vakazotanga kuwana peace, vanhu vakazotanga kuexercise runyararo mukati menzvimbo yavanga vachichigara little big person. Nyaya iyi inondifungidza ndichiri mudiki. Ndiri mudiki ndichidzidza ndiri grade 2. Ndingangoti kubva grade 1 kusvika grade 2, asi izvi zvakazoitika ndava grade 2. Pane musikana wandingakanganwi zita rake nanhasi ainzi Gesani. Musikana uyu aiva ari mukuru kwatiri nemakore akati kuda ne2 kana 3 years. Munongoziva madzidziro aita vanhu kare, vamwe vainonoka kuenda kuzvikoro nokuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana. Saka nokudaro aiti kana auya kuchikoro aidhimanda mbuva dzatainge tichienda nadzo. Kana ndichiti mbuva, zuva ranhasi ndingati ilunch box ndio zvinozikamwa nevana. Saka isu kare tatisingaisi zvokudya zvedu mumalunch box, taisa mumapepa eplastic zvikuru aya anenge apera shuga. Saka taigona kutora mutakura edu, mangai edu toisa imomo toenda nawo kuchikoro, ndo chikafu chatainodya. Zvino iye aiva asina, odhimanda kwatiri achiti iwe unofanirwa kundivigira chakati, iwe unofanirwa kundipa mbuva yako, iwe. Saka nemhaka yekuti aiva mukuru isu taitya tobva tamupa. Ini ndakazoti rimwe nguva ndikasiya ndakaviga mbuva yangu musango ndikaenda ndisina, ndichidzoka ndichidya mbuva yangu ndodzokera. Ndo zvataita kare dzimwe nguva. Saka nokudaro pakapera chinguva ndokubva avuya kwandiri akati iwe wane nguva usingandivigiri chikafu, iwe wane nguva usingavuyi nechikafu chandinopiwa nevamwe, iwe chako kwanzi unochisiya wakachiviga. Ndakabvunza vanhu. Saka nokudaro wakabva ati mangwana ndoda kuti undivigire 10 cents, ndiyo ichava mari yandichatenga masweets andichadya pabreak. Ini ndakasiya kuti saka 10 cents ndoiwanepi? Isu tanga tisingapiwi mari, pocket money, nguva yataidzidza.
taingoenda nembuva yandataura. Saka nokudaro ini ndakadzokera kumba ndokubva ndaonawo paine mari chenji yanga iripo. Musi wandanga ndava kuenda kuchikoro chifumi chacho ndokutorawo 10 cents iya, asi ndaizviziva kuti zvinogona kuzoonekwa. Saka ndakangoenda ndikasvika ndikanomupa ndichiti iyi imari yandakanunga. Saka izvi pandakazviita pane umwe aitoziva hazvanzi yangu yaiva mukuru kwandiri tichidzidza pachikoro chimwe, ndokubva aiudza iye, ndokubva anosvika otaura kumba. Musi uyu ndadzokera kumba ndakanorohwa nemhaka yekuti ndanga ndaita chinhu chakaipa chokuba, asi zvakandibetsera nokuti ndakarangwa kuti ndisaita zvinhu zvakaipa. Ndikatodzidza ndikabva ndapfira mate. Kubva musi uwoyo handina kuzopa zvakare. Kunyange nanhasi murume wangu chero akasiya mari pamba unongowana iripo yakakwana yakadaro. Chero neni ndikasvika padzimba dzenyu kuti pamba pako ndikawana chero mari iripo ndinongoisiya iripo. Ndakadzidziswa kubva musi uwoyo nevabereki, asi vakashandisa shamhu. Apa havana kundirova zvokundikuvadza, vakanga vachindiranga. Nhasi tiri kutaura nezvebullying kana kuti nezveviolence nezveabuse inoitika mukati mevana. Kana mwana akanganisa unodzorwa nenzira yakanaka, asi kana ari mwana anenge achikanganisira zvakare umwe mwana, dzimwe nguva zvinonetsa kuti mwana mudiki amudzore sezvataitirwa naGezani uyu. Saka munoona kuti panga pasina kugarisika zvakanaka apa. Tinoona kuti dzimwe nguva vana pachavo vanotokanganisirana zvikuru pamaintaneti panoitika cyberbullying, pamwe vachitotukana nekuda kwenyaya dzinoitika mukati meupenyu hwavo. Dzimwe dzichitori nyaya dzokungopfimbana, vachitorerana vasikana, vachitorerana vakomana. Izvi zvinokonzera kuti vamwe vana vazvitore zvive zvinhu zvinovastresa mukati memwoyo yavo, vogara vasina mufaro. Saka nokudaro zuva ranhasi tichicherechedza zuva reabuse, tinoona kuti abuse iyi inoda kuti tidhile nayo takatarisa pamba patinogara, panova ndipo pane violence dzinoitika nguva nenguva. Muchaona kuti pamba patinogara ndipo paya pane vanhu vanochengeta vana. Vamwe tinototrasta vana tichivasira vashandi, tichivasira hama kana nasekuru kanani, tisingazoongorori kuti zvii zvinosara zvichiitika isu tisipo. Nokudaro panogona kusara pachiitika abuse yemhando dzakasiyana-siyana tisingazivi. Ipapo pamba patinenge tichitarisira kuti vana vakure zvakanaka, vana vawane rugare rwatamboreva kuti rinofanirwa kuitika, vana vawane mufaro zvatamboreva zviri pana Galatians 5 vesi ya 22. Ndipo panozowanikwa paripo panoitwa dambiro reabuse, nekuti isu kazhinji vabereki tinenge tiri busy, tiri kumabasa kwatinenge tichiti tiri kutsvaga mari, patinenge tichiti mazuva ano tiri kungwavha-ngwavha, tisingazivi kuti upenyu hwevana huri kukanganisika. Chiri kurwadza ndechekuti pasi rese riri kutambudzika, ratemeseka musoro nokuda kwenyonga-nyonga dzinoitika mudzimba, nokuda kwemhirizhonga dzinoitika mudzimba dzichiafekta vana. Vana vedu havachakuri zvakanaka. Chero behavior yavo yaipa. Behavior yavo yaipa nemhaka yekuti zvavanosangana nazvo zvinovaita kuti vabehave zvatisingatarisiri, zvatinenge tisingadi. Nemhaka yemastress avanowana kubva paabuse, vanoita behavior iye yekuti dzimwe nguva unoshaya kuti mwana akagarwa neshavi here, mwana ane ngozi here, ndo pamwe tozovatuka nemashoko asingaiti. Isu kare tichigara mudzimba nevabereki vedu takakura tiine rufaro, kuda nekuti isu taigara kumusha panga kusina zvizhinji zveteknoloji zvavako mazuva ano. Taigara tichifara zvikuru sei kana vana baba vakatiitira zvinhu zvakanaka, kana kuti mai kana mukoma, ndairangana mukoma wangu kana auya tatengerwa zvinotifadza, taimba tichifara. Dzimwe nguva ini ndaiwanza kuti there is joy, peace and happiness in my soul. There is joy, peace and happiness in my soul. There is joy. Kuratidza kuti ndinenge ndine mufaro, ndaitoimba
ndichiratidza kuti ndofarira zvinhu zvandaitirwa nemukoma wangu, ndofarira zvinhu zvandaitirwa navabereki vangu. Ko nhasi padzimba dzenyu vana vamugere navo vane zuva here rimwe chete ravanongagona kuimba karwiyo kandaimba aka, vachiratidza kuti vagere nevanhu vanovafadza, vanovabata zvakanaka? Varipo here vana vamunenge muinavo vekuti chero vaine shamwari dzavo vanogona kuimba karwiyo aka vachiratidza kuti vanofara pamagariro kana kuti pamakuriro nekukudziwa kwose kwavari kuitwa? Muchaona kuti tikaongorora tichaona kuti vashoma shoma vana vangawanikwa vachiimba rwiyo rwandandichiimba uku. Saka ichokwadi kuti our homes are not safe for our youth today. Vana vedu vava kugara pamisha isina rugare. Vana vedu vava kugara vachishaya peace, vachishaya love yatinofanira kuti tivape sevabereki kana kuti sehama dzinovachengeta. Vana vedu vogara vachingotambudzika vaine mastress, dzimwe nguva vachistressana ivo pachavo. Muchaona kuti rudo ndio chinhu chikuru chinofanirwa kuvapo mukati memhuri, mukati mevana, mukati mehama neshamwari. Kana tikangoisa chinhu chinonzi rudo chikava matiri, umwe noumwe akava nerudo maari, muchaona kuti zvese zveabuse izvi hazvisanganikwi nazvo. Izvi ndio zvinowanikwa pana John, 1 John chapter 2 pavhesi ya9 na10. Hanzi unoda hama yake unogara muchiedza, hapane chigumbuso maari, asi unovenga hama yake uri murima, unofamba murima, haazivi kwaanoenda nokuti rima rakapofumadza meso ake. Saka kana isu tichigara tisina rudo, zvinoreva kuti kana tisingadi hama tiri murima, tine zvigumbuso zvinenge zviri matiri. Pane zvinotigumbusa zvinokonzera kuti rudo rushayikwe. Nemhaka yekuti pane zvinotigumbusa, tinobva tavengana hama nehama, togara tiri murima tisingavoni kwatinoenda nekwatinobva. Pamusha ipapo panenge pachigara pane nyongano, ndo zvandinoreva. Panenge pachigara paine mhirizhonga, vanhu vachingopopotedzana, vanhu vachingotukana, vanhu vachirwisana. Izvozvo ndio zvinokonzera kuti pazova neviolence inenge ichinetsa kuti ipere pamusha. Violence iyi dzimwe nguva inogona kuita kuti even vana vedu vatadze kukura zvakanaka, nokuti kana tikatarisa misha yedu munowanikwa mhando dzakasiyana siyana dzeviolence dzinoitika. Isu tichiona sokuti tigere zvakanaka kana kuti tichingoignore, tichingoti hai chero ndichienda hangu kubasa ndichidzoka, chero vana vangu havo vachienda kuchikoro vachidzidza vachidzoka, hai mazuva ano tigere hedu nasekuru, ndo vandinosiya vachiona kuti vana vari sei, kutsvaga mushandiko zvinokunonetsa. Ichokwadi ndizvo zvinenge zvichiitika, chero ivo vashandi vacho tikavatsvaga dzimwe nguva zvavanoita hazvifadzi. Tikatarisa pamisha yedu panofanirwa kuti pave nerugare, ndo panzi, ndo pane midzi yezvese zvinoitika, zvingava zvakanaka kana zvakaipa. Muchaona kuti isu kana tikatarisisa pamisha yedu tichaona kuti nguva zhinji panongoitika zvinhu zvakaipa, nyonga enda ndichitaura, zvinova zvinoburiswa neshoko raMwari. Ngativhurei pana Galatians chapter 5 verse ya 22, verse ya 19, chapter 5 verse ya 19 kusvika pa 21. Panonzi ipo, zvino mabasa enyama anoonekwa anoti vupombwe netsvina novutere nokunamata zvifananidzo novuroyi nokuvengana negakava negodo nokutsamwa nokupesana nokuparadzana nedzidziso dzakaipa dzakatsauka nokugodorana nokubatwa nokutamba kwakaipa nezvinhu zvakadai izvo zvandinokuudzai. Saka zvinhu zvose zvakaipa zvinouya nokuda kwemabasa enyama inochiva kuita zvinhu izvozvo.
kuti munhu aite godo ibasa renyama, kuti munhu aite upongwe ibasa renyama, kuti munhu atsamwire umwe ibasa renyama, kuti munhu aratidze kuti haasi kudzidzisa zvinhu zvakanaka, ani kupa dzidziso yakaipa isingadiwi naMwari, isingaiti kuti vanhu vagare zvakanaka, mabasa enyama. Kubatwa nezvakaipa nokutamba kwakaipa kunenge kuchiitika, zvose izvozvo mabasa enyama anenge achichiva kuita zvinhu zvakaipa. Pane kutamba mutambiro wokuti ukatarisa unotoona kuti izvi zvinokonzeresa izvi. Ndizvo zvinozoita kuti pamwe vanhukadzi vabatwe chibharo nekuda kwematambiro avanga vachiita akaipa. Kumwe kutamba kwakaipa kunotoita kuti chero vanhu vava vachida kunamata vatadze kunamata. Saka ngationgororei kuti mabasa enyama, kuchiva kwenyama kunotipinza papi. Kana mumisha yedu tichiita mabasa iwawo enyama ataurwa pana Galatians chapter 5 verse 19 kusvika pa21, muchaona kuti tinowana mhando dzinotevera dzakasiyana-siyana dzeviolence dzichiitika. Pane violence yatinoti isu i-verbal violence, koita psychological violence, koita physical violence, koita sexual violence, nemamwe matypes ema-violence akasiyana-siyana anenge achiitika pamusha pedu. Nemhaka yei? Nokuti tati ndo pane marutsu ekuti abuse iitike mukati mevana. Ndo pane marutsu anobuda mukati mekutukana kwose kwamee muchiita, kushorana kwose kwamee muchiita, zvichiafekta vana, zvichizokonzera kuti vana ava vashayewo rudo, vana ava vashaye rugare, vana ava vashaye even kutamba kwakanaka nemhaka yezvinenge zvichiitika pamusha ipapo. Kana tikatarisa yatinoti verbal violence, ndo magara moyo aya tinoudza vana mukati medzimba dzedu. Sekuti mwana dzimwe nguva akakoniwa kuchikoro asvika pamba tokuti uri zidofo risingabetseri. Zvino mwana unotambudzika nemashoko aya amunenge mamuudza kuti zidofo risingabetseri. Saka unobva aona kuti iye hapana chinhu chaanobetsera pamusha ipapo. Akangoita chino zidofo, akangoti azamawo kuita usukandiro haugoni uri zidofo, aidzevo chero kuchaira mumba uri zidofo. Hapana kana chimwe chamunogonawo kuona chakanaka chingaitwawo nemwana wenyu. Woku dzimwe nguva unenge akoniwawo zvekuchikoro, asi pane chimwe chinhu chakanaka chaangaitawo. Hakuna munhu angashaya kana chinhu chimwe chakanaka. Meye musingambotauri pamusoro pechinhu chakanaka chinoitwa nemwana. Saka verbal violence iyi inogona kukonzera kuti munhu akure achitambudzika nekutukwa kwaaita, zvokusvika even pamwe pakufunga kuzviuraya. Vamwe tataura nezvestatistics dzinoratidza kuti vana vanosvika kuma-2000 pasi rese tenderere vanozviuraya nokuda kweviolence dzinenge dzaitika. Ngatichenjererei mashoko atinotaura. Rurimi chinhu chidiki-diki asi chinobudisa mashoko anourayisa munhu. Saka hama dzangu, pazuva ranhasi tichicherechedza nyaya dzeabuse idzi, ongorora rurimi rwako. Rurimi shoko rwakataura pamusha pako anoita kuti tione kuti pane zvazvo rwakonzeresa. Chero newe kuti uongorore kuti paya pandakatuka mwana kana kuti hama yandaigara nayo ikanozvisungirira handisini ndakakonzeresa here. Mukatarisa muchaona kuti dzimwe nguva pamba patinogara hapana kana mashoko emufaro, zuva nezuva kungoshorana kungodzikisirana. Dzimwe nguva muchaona kuti pamba penyu pazere psychological violence. Unoona kuti zvinotaurwa nemunhu kana kuti maitiro emunhu nemaactions ake anopa kuti umwe asare achifunga mumusoro make kuti zvinorevei, zvinoda kuti ndidini zvinhu zvaaita izvi. Ungava uri mubereki, ungava uri mwana. Dzimwe nguva unoona kuti mubereki maitiro action yaitwa namai avo havadi kuti ndibate ndiro dzavo. Uri mwana unogara ipapo, dzimwe nguva uri nherera uchichengetewa.
imwe nguva vari baba chaivo unoona kuti havadi nemota yavo nemaitiro avari kungoita pamwe nemashoko avanozotaurawo futi. Handi vanhu vanongobata-bata mota yangu, handi vanhu vanongobata ndiro dzangu vachingoputsa-putsa ndiro dzangu, munondisvibisira ndiro dzangu, dzagara pamasofa munondisvibisira. Maitiro acho pamwe kungogadzira mumba zvakadini. Handisi kuti tisada mota dzedu, tisadzichengetedza zvakanaka, tisada dzimba dzedu kana ndiro dzedu, asi ndiri kuti maactions aunenge uchiita effect yawo kuvana, effect yawo kuhama yaunogara nayo, zvinozoita kuti umwe pamwe asvike pakuzvisungirira, umwe unongogara akastreseka nguva dzose, odevelopa BP pamwe kubva ari mudiki. Toshaya kuti mwana mudiki abatwa neBP sei, odevelopa stress, odevelopa heart problem, heart disease. Woshaya kuti zvabvepi izvo inyaya yeviolence iri kuitika pamba penyu, zvinomuafecta psychologically. Iye mwana yeye kana mukatarisa kuchikoro kazhinji performance yake inoderera, performance yake hainyatsoita zvakanaka. Dzimwe nguva ukamubvunza maticha ndo zvaanoita nokuti ndo basa raakadzidzira. Vanovhunza mwana uya vakaona kuti maitiro emwana uyu pane zvimwe zviri behind pamaitiro ake. Dzimwe nguva onotaura kuti kumba mazuva ano ine handitendegwi kudai, kumba handina, vamwe vakatengebwa hembe ine handina kutengebwa. Izvozvo zvokusarura vana zvine impact mubrain dzevana, zvinoita kuti vana vapedzisire vorarama nenzira dzisiri idzo. Dzimwe nguva kana ari musikana ndo paanozopinda pakuita maybe chipambi achiedza kutsvaga kuti azvipfekedzewo. Saka ngatingwarirei abuse dzatinoita kuvana vedu. Dzimwe nguva zvakare unoona kuti pamba apa hapana kana kuwirirana, vanhu vanongorwisana, pane physical violence. Physical violence iyi dzimwe nguva ndi baba namai vanogara vachirwa mberi kwevana, vana zvinenge zvichiva affect. Pamwe kutorwisana kwacho kunotopedzisira pamwe dzimwe nguva mai vaurawa. Vana vanogara vachitya nekuda kwezvinenge zvichiitwa nababa kana kuti neumwe munhu anenge achigara achiratidza masimba ake achirova vamwe. Izvi zvinogona kukonzera kuti pamba apa pasambowanikwa rugare, nokuti ndo rwataona kuti ndo rwofanirwa kuti rwuvepo, nokuti tatiso musoro wedu wenguva ino uri kuti iwo bring peace at home. Tiine theme inotaura nezve abuse, inoti abuse yedu tichiti yesu end it now kureva kuti ngaigume. Asi manje abuse idzi hadzigumi nokuti pasi rese zviri kuramba zvichienderera mberi. Hapana vanhu vari kumira vachiedza kuadresa abuse iyi kumayuthi edu kana mudzimba dzedu. Saka izvi zvinondifungidza kare zvekurwisana kunoitika mudzimba. Ndichiri mudiki ndichaendawo kusunday school, ndichapinda imwe chechi taimba rwiyo runoti mumba musina Jesu hamuna rugare, mumba musina Jesu hamuna rugare, mumba musina Jesu hamuna rugare, munokuchema mazuva ese. Baba kubva kubasa mai vangu vouya kurohwa, baba kubva kubasa mai vangu vouya. Munoona kuti izvozvo zvine impact kuvana, zvinobva zvakonzeresa kuti vana vasakura even vachida baba vavo, vana vakure vachivenga baba vavo, performance yavo inogona kuafectika. Chero maitiro avo kutosocializa nevamwe kunogona kuafectika nokuti vanogara vakasuwa. Imwe abuse yandava kutaura nayo yechi4 ndeye sexual abuse, kubhinya vanhukadzi zvikuru. Varipo havo percentage shoma yevakomana kana vanhurume vangawanikwa vachibhinyiwa. Mastatistics aripo anoratidza kuti vakadzi vazhinji ndio vanowanikwa vachibhinyiwa, asi varume ndio vashoma. Chinonyanya kukonzera violence yerudzi urwu inyaya yekuti vanhu vanotora zvinodhaka, vanhu vanoona yatinoti pornography. Saka izvi zvinodhaka nepornography zvinopinda mubrain yomunhu zvobva zvamutuma kuita iyo yatingati sexual abuse. Munhu anogona kubhinya mwana, atora mbanje dzinodhaka, amwe doro rinodhaka, vana brongo, kana kuti aswera achiona pornography. Kana mudzimai pamwe asipo ndio paunoona baba vachipindira chero mwana wavo wokubereka.
inyaya yekuti brain dzado-affectika nepornography iya. Izvi zvinogonawo kuzokonzera zvirwere mukati mevanhu vanenge vabhinyiwa. Umwe anogona kupedzisira adova neHIV AIDS kana AIDS chaiyo mukati meupenyu hwake. Umwe anogona kudevelopa even heart problem nekuda kwekutyikidzirwa paanenge achibhinyiwa paya. Unogara kungotya zvokuti hana yake inogara ichingorova odevelopa heart problem otokura akadaro. Izvi mukatarisa types of abuse wose aya kazhinji anongoaffecta body yemunhu nenzira dzakasiyana-siyana zvokuti even immune system yake inodzikira. Paya pamunotuka munhu dzimwe nguva muchiti idofo hamusi kutarisa zviri kuseri kwenyaya kuti unogara achiabusiwa ndosaka achibehavha so. Dzimwe nguva pamunoona vana vachiita zvokutuka hamusi kutarisa zvinoitika padzimba kuti vanogara vachingotukana padzimba idzodzo ndosaka naiye achibehavha achitaurawo mashoko akashata. Kuseri kwenyaya zvinoitika pamba pamudzi. Saka nokudaro muchaona kuti Mai White vanoti isu tinofanirwa kuestablisha peace kuti tigare zvakanaka mudzimba. Mai White vanoti our homes should be place of little heaven upon earth. Munofanirwa kuva neaffection mukati medzimba dzedu norudo tichiwirirana pasina mhando dzose dzeviolence dzatataura. Muchaona kuti kana pamusha pakagara pakanaka paine runyararo vana vanokura zvakanaka. Kana tikatarisa mukati mebhaibheri pana Luke 2 vhesi ya 52 panotaurwa kuti Jesu akakura sei. Pana Luke chapter 2 verse ya 52, let me read. And Jesus grew in wisdom, in stature, and in favor with God and men. Kureva kuti Jesu akaramba achingoenderera mberi achikura muviri wake uchikura nepfungwa dzake dzaikura achiwirirana achiva neukama hwakanaka naMwari nevanhu vaigara navo. Kuratidza kuti pamba paigara Jesu vabereki vake vaigarisana naye zvakanaka, ivo vabereki vacho vachigarisana zvakanaka. Saka akakura zvakanaka, zvose zvinhu zvake zviri mumuviri make, njere dzake, maitiro ake, zvose zvakaringana. Ndosaka akagona kuita basa rinoshamisa, basa guru rakatumwa naMwari. Saka isu padzimba dzedu vana vedu vangagonawo here kuita mabasa makuru anoshamisa ekunzwira vamwe, ekuparidzira vamwe, ekuitira vamwe rudo kana vachigara isu mudzimba dzedu muine nyongano zvingabvira here? Havazokwanisi nemhaka yekuti vanongokurira mudzimba dzinenge dzichiitwa zvakaipa ivowo votoitawo zvakaipa nokuti rwodzi runobva kumashuuriro uye nhenkwe rudzi inozvara mwana ane kazhomo. Saka kuti tibreke machenzi aya zvinongoda Jesu apindire. Zvinoda Mwari vatitire nyasha. Mwari vakasatitira nyasha hazvigoni kuti isu tive nevana kana kuti misha inogarisika zvakanaka. Nokuti even tikatarisa izvezvi Jesu tinowana kuti akaitirwa nyasha pakukura kwake nokuti anzi grace from God was upon Jesus pakukura kwaaita nemhaka yekuti anga ari munhu akanaka. Saka nesuwo ngatiitei kuti vana vedu vakure zvakanaka, tiavoide zvinhu zvakaita seimwe violence iri spiritual kana kuti iri religious yekuti vana vedu kana vachida kunamata kumusangano ravanoda tinovadzivisa. Vana vedu kana vachida kunamata nenzira yavanoona yavanoverenga kuti iyi ndiyo inofadza Mwari tinogona kuvaudza kuti izvozvo hazviitwi pano pamusha. Pano ndepekupira mudzimu, pano ndepekuenda kun'anga. Saka vana vanozotadza kunzwisisa kuti saka isu zvataverenga mukati mebhaibheri kuti Mwari unofanirwa kunamatiwa nenzira yakadai isingatenderi zvokupira mudzimu, isingatenderi zvokuenda kun'anga. Saka isu tokura sei nevabereki vakadaro? Ndipo pamunoona vachizosiya chechi yenyu vabereki kana mamuchivadzidzisa zvisiri izvo. Ngatidzidzisei vana vedu zvinhu zvakanaka nokuti kana tikasavadzidzisa zvakanaka vachakura vagoparara, vagotadza kuva vatungamiriri vakanaka vaine zvakaipa. Tikatarisa isu pana John 3 vhesi ya 19 to 20 hanzi kutongwa ndokuku kuti chiedza chakasvika panyika asi vanhu vakada rima kupfuura chiedza nokuti mabasa avo akanga akaipa. Nokuti mumwe nomumwe unoita zvakaipa unovenga chiedza, haawi kuchiedza
kuti mabasa ake arege kubudiswa pachena, asi unoita zvokwadi, unouya pachena kuti mabasa ake aonekwe kuti akaitwa naMwari. Saka chiedza ndo chakanaka. Tataura kuti chiedza chinoita kuti vanhu vagare zvakanaka. Chiedza ndiJesu. Kana tikasainvaita Jesu mudzimba dzedu, vana vachakurira murima, nesu tinenge tichirarama murima. Nokudaro tichashava vatungamiriri vakanaka pane ramangwana, vanogona kuzotungamirira nyika zvakanaka, vanogona kuzotungamirira misha zvakanaka, vanotadza kuzotungamirira chero zvinzvimbo zvavanenge vapiwa nenzira kwayo, nokuti vanenge vatadza kuwana dzidziso yakanaka mukati meupenyu hwavo. Saka vedu let us try to bring peace home. Tirege kungocontrola vana pamachoices avo avanoita akanaka. Machoice mamwe anenge akanaka asi isu vabereki tisingamadi, nemhaka yebackground yedu yatinenge takakurawo nayo, nemhaka yekuti vana vakaona kuti vacontrola havazofari. Ndopaunoona vamwe vana vachigara vachingofamba up and down the street, vari kutiza pamba pane nyongano, vari kutiza kunetsewa pamba. Saka itai kuti pamba pagare paine rugare, paine runyararo. Vana vachafara vachigara varipo. Vamwe vana ukatitarisa chero vakabva kuchikoro haabudi pagedhe rechikoro achingondeya, unonzwa kuti pamba pano ndo pane peace. Of course varipo vamwe vabereki vanogona kurambidza vana kubuda magedhe, asi varipo vamwe vana vokuti unotoona kuti vanozvifarira kugara pamba vachiverenga, vachibatsira vabereki, vachiita zvose, asi vamwe vana vanototiza pamba. Vakaenda chero kuchikoro unodzoka ravira achizva kuti kumba hakuna rugare. Vabereki ngatibatsirei vana kuti vakure zvakanaka. Tose pasi tenderere iko zvino vana vedu vava nemisikanzwa inobva panyaya yekuti vanenge vasingabatwi zvakanaka pavanogara. Ngatiedzei kuti tiestablishe peace, pamba pagare paine harmony, vanhu vachiwirirana, vanhu vachiita zvakanaka. Nokuti taverenga Galatians 5:22 kuti chibereko chomweya ndirwo rugare, ndirwo rudo, ndirwo kuita kwakanaka, kutendeka. Chero kutendeka noona kuti hatina kutendeka, zvegumi hatigoni kuzvibvisa takatendeka. Mipiro yedu hatipi, umwe unotongobvisa chegumi chete achirega kupa mipiro. Saka hatina kutendeka. Vana vanozviona vozvidzidza kana kavadzwa kuchechi kuchinzi vabereki moyo vakatendeka, vakaona kuti vabereki havaiti izvozvo. Saka zvinoita kuti vanetseke mupfungwa dzavo kuti saka kunamata kwedu kwakamira sei. Zvotadza kuti naivo dzimwe nguva vagozonamata zvakanaka, asi vamwe vanodzidza kuita zvakanaka kubva pazviito zvakaipa zvinenge zvichiitwa pamba, vozokura vari vana vakanaka vachiita zvakaipa, vachiti hatichadi kurarama kuita kwakaipa kuya. Saka isu zuva ranhasi dzidziso yauya ichibva mushoko raMwari, dzidziso yauya kuti tiite rudo, tiite zvinhu zvakanaka. Kana tikangova nerudo ndo panotangira zvinhu zvose zvakanaka. Tichagara tichinzwisana, tichibetserana mabasa, tichiita zvose. Chero kuuya kuchechi kana vana usingavadzivisi kuti vanamate Mwari nenzira yavanoverenga vachinzwisa mukati mebhaibheri, nokuti bhaibheri ndo hwaro hwedu hwokunamata. Ukatadza kuona bhaibheri, shoko raMwari, hwaro hwokunamata panenge pasina. Saka vana ngavadzidze kubva mubhaibheri, tichinamata navo mudzimba, naivo vanozorarama upenyu hwakadaro. Ngatitarisei pane mudzi wenyaya, tisakanganwa kuti padzimba dzedu ndo pane violence yose. Kana paripo pane mudzi wenyaya, ngatiendei tichinogadzirisa kusazowanikwa paine violence inenge ichiitika mukati mevana vedu, pasazowanikwa paine nyonga mukati medzimba dzedu. Ndai Mwari angatibetsera, hama neshamwari, kuti zvatadzidza nhasi umwe nomwe ashingaire mukati memba yake, mukati mumusha wake, kuti azviite kana achida kuti vana nesu tose tigoponeseka, kana achida kuti pamusha ipapo pararamike zvakanaka, vamwe vachitokopavo kubva kwaari. Uchaona kuti chero vana vanogona kuchata, vana vanogona kuzova nemisha yavo inogara, vamwe vanongochata mangwana zvobvunguka, nokuti zvinenge zvisina kuitwa nenzira inofadza Mwari. Vamwe vana vanozoita vakuru vemabasa, vakuru vatungamiri, nokuda kwokuti vanenge vakakudzwa zvakanaka, vachiona kutungamira kunoitwa nababa pamusha zvakanaka. Saka panguva ino toda kuti shoko raMwari rive mwenje wetsoka dzedu nechiedza panzira yedu. Dai Mwari angakomborera kuverengwa kweshoko. Ndinokumbira kuti kana varipo vose vanoti
tinoda kuti dzimba dzedu dzive norugare nokuti musoro wati bring peace at home vakotamise uso hwavo panguva ino. Tinamate Mwari vatipe simba kuti tigorarama zvakanaka mukati medzimba dzedu. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga napano pasi, toda kutendai zvakare neshoko raviya kwatiri. Toda kutenda nyasha norudo kuti matiwanira zuva ranhasi kuti tidzidzisane, tirairane, tishandisa shoko renyu izvo zvingabatsira vana vedu zvatinorarama mukati medzimba, kuti tizviite zvataurwa pana Galatians 5:22 kuti dzimba dzedu dzive norudo, dzimba dzedu tiite mwoyo murefu, mudzimba dzedu tive vakatendeka. Hazvigoni nokuda kwedu asi nesimba rinobva kwamuri nomweya mutsvene uchititungamirira naJesu tinogona kuita tigozoponeseka muzita nomuropa ramambo regwayana. Amen. Tipuwe umnamato wokupedzisira. Baba wethu osezulwini lapha emhlabeni, Nkosi ethandekayo, siyabonga ngelizwi elifike kithi ngesikhathi esifaneleyo. Siyabonga ngokuyisebenzisa incebo yakho Baba. Sesizwile ilizwi. Sesicela Baba othandekayo leli lizwi esesithe salizwa lingathola indawo ezinhliziyweni zethu. Libe ngelizasiphathisa phakathi kokuphila kwethu lapha emhlabeni. Silabele njalo abanye abangakalizwa Baba Nkosi eNkosi. Sale lokho siqhubeka sihambisa ivangeli lakho. Iba lathi khathesi sathi sehlukane sihambe sithola ukudla kwenyama. Iba lathi Nkosi ethandekayo phinde sihlangane njalo ngezifundo zemini ezilandelayo. Iba lathi kuze kube nini, ngoba lokhu sikucela sithembele egameni likaJesu Kristu. Amen.